Yo, what's up guys? It's your boy Mozi Beats. Ndauya nyaya yakanaka kune vakasubscribe kuchannel iyi nevasina kusubscribe maizi. So pachannel iyi change ichiposta mabeats nematutorials maizi. So vasinganakirwe munongo unsubscribe, vanonakirwa munongo subscribe maizi. Hatisi kumanikidza munhu, tauya nevision nyowani maizi. Saka change ichiposta masini mabeats, change ichiposta 2, but video iri rakaita 100 likes hati ichiposta kana 4 kana 3 per day, then matutorials ichiposta kana 2 per day maizi. Saka ndo vision yatauya nayo. Aiwa, vanongonakirwa munongo subscribe want. So vane zvavada kudzidza, this is the right account, the right YouTube account for you to learn maizi. Saka vanenge vane zvada kudzidza mazim dance beats, afro beats, amapiano type yese, munongo komenta mucomment section maizi, then toshanda basa. Ndichakupai nhamba dzangu, ndichagadzira WhatsApp group yekuti ndenge ndichikupai mapacks kune vamwe vanenge vachida mapacks andoshandisa. Chagadzira WhatsApp group yekuti ndichingokusenderai mapacks, zvese zvamuri kuda, zvese zvamuri kuda kudzidza muchazvidzidza ipapo maizi. Saka tongoitawo one love, tichingoshanda pamwe chete maizi, muchingolaika, muchingovhiewawo maizi. Musarwadziwe, hapana, kungoitisana maizi.